kuna zvirevo 12 pavhesi number 15 ne20 ndokutaura kwayaita. Vhesi number 12, nzira yebenzi yakanaka pakuona kwake. Pakuona kwaro benzi inenge chingoti zvese zvakanaka. Munhu achiita zvaanoita zvakaipa zvinopesana naMwari, as long achingorarama ngachingoti zvakanaka asi achitadzira Mwari. Asi wakachenjera unoteerera kana achirayirwa. Akangwara, munhu anonzi akangwara anototeerera kana achirayirwa. Vese vashumiri vari panyika nhasi vanoshumira ivhangeri kuti Mwari ngaanamatwe, hamatendeukai. Hama dzangu wanai mukana yekuteerera naiwe mashoko, nokuti havasi baba wako kana mai wako vanokudza shoko rinokuponesa, asi shoko razvokwadi, shoko rokutenda, shoko rinoraisha Jesu Kristu, shoko ratinogoverana kana warigamuchira nokutenda. Mwari vachakurangarira, vachakuitira zvakanaka. Hama dzangu, Mwari ngaanamatwe. Ani nani anoteerera kana achirayirwa achava nauchenjeri, achatungamirirwa nezivo. Dai zvekunamata iri nhau yekuti zvandinoda inini wanhu tikuita kuda kwedu mazuva panyika, kuda kwedu ngoti inini ndini nekuti ndini. Sandivo pane nyaya, ngatisaitei kuda kwedu asi ngatiitei kuda kwaMwari kuti Mwari azozadzisou kuda kwedu. Kuda kwedu kunozadziswa naMwari kana taita kuda kwake. Vanoshorwa panyika vanotaura zvokudzoka kwomwanakomana wemunhu, vanoshorwa panyika, vanowengwa panyika vanhu vanotaura ivhangeri yaishe. Ane nhamo anoramba shoko raMwari, ane nhamo anoramba kunamata kana chenzi huyai tinamate, ane nhamo anorambira pamabasa ake akaipa iwayo. Nhau yekutongwa iyi haisi nhau yekutotanza tototi no anotonga ndini, anotonga ndiMwari. Nokuti varipo vazhinji vanongota kumanaka, dai Mwari atibatsira, kumana dai Mwari atitungamirira. Mwari kuti akutungamirire akubatsire ichakuda kwake. Connection yeukama hwako iwe naMwari iri pakururama, ichakuda kwaMwari. So kungozvidemba ngoti no Mwari ini ndototadzawo ndigonese ndisatadza. Kwete kuti zvaunenge uchifila zvaunotongoda iwe pamwe pako nohuku kuti homwoyo wako nokuita kwako kusakarurama nounhu hwako iwoyo. Hama dzangu, Mwari ngaanamatwe. Ndigandiverenge vhesi number 20 inokupedzisira sezvo tamboirawa futi tiiverenge kuti wamwe wainzwisisa. Kunyengedzera kuri mumwoyo yavanofunga mano akaipa. Ani nani anofunga zvakaipa une kunyengedzera? Because bhuku yangu inachiti kunyengedzera kuri mumwoyo kune munhu anofunga zvakaipa. Kunyengedzera kuri mumwoyo kune unofunga zvakaipa. Mwoyo kana uchifunga zvakaipa unodzamara waita godo nepausingafaniri kuita godo. Pane zvimwe zvachona zvokutega unoona kuti raiti Mwari wangu ndiri kumutadzira, ndo patiri kuti tendeuka ubve pamabasa ako akaipa, asi unorayira zvorugare.